ndemde Mazimba. Mukuona zviri kuitika kuno ku UK. Kwapisa. Takutoita system yakakunotsvaga mafish pond evaridzi kuti tiwine, but tiri kusvika kuzojiwa nenjuzu, so hatipinde mumvura imomo. Nhasi boss ashupika nekunditsvaga ine. Ndaramba kudara phone. Kunze kwanaka kwapisa. But mukuona style yatakutamba nayo iyi. Ndio yatakutamba nayo every day. But zvine ngozi zvinodhura. Mabhucha ekunoka wazokutamba nawo. And any funny trick ka ndofunga ndichaita ka diabetes nenyama yoyo kunyanya kudya yoyo. So amenoti ndichaita sei. Apo nhasi ndiri ndega, vamwe vari kuona bhora, ini ndakagara ndega shupika nenyama yoyo. But tingaite sei?